Ino yalangwe ziziviso. Yekina ko yali kitiso. Chiziviso chekutanga ndechevanhu vagamuchirwa muchechi. Kitiso yantaki abantu bamretu mokereke. Tine mufaro mukuru nhasi. Nali bwitumelo jo buholo kumpieku. Musangano ravapostoli vaAfrica. Mobukopano jo baapostoli baAfrica. Pano pasinete primary school. Ano hasinete primary school. Pa mission yomuranda wa Mwari NS Paul Mwaja wa Africa. Mobukopano jo murunga Paulo Mwaja wa Africa. Pamuna mato uno wa Mauro. Mobura pelu mono omaitsibuwa. Tawedzerwa na vanhu 8. Vasere. Rekeli cheka watu wale 8. Kudzai Jehova. Kudzai Jehova. Takabatanidza. Takasanganisa vanhu vose. Alikopa ina watu bote. Vakagamuchirwa kubva mission ichitanga. Otswa resemola puteroye. Vava 149. Bote ki 149. Kudzai Jehova. Kudzai Jehova. Uye zvakare tinokuzivisai vanhu vabhabhatidzwa zuva ranhasi. Letaloitese vatu vainori vakoloveditswe kumpieku. Kwabhabhatidzwa vanhu 82. Wekoloveditswe vatu vale 82. Makumi masere navairi. Vale yabone kione 82. Kudzai Jehova. Kudzai Jehova. Takabatanidza vanhu vose vapinda muchechi navabhabhatidzwa. Notenda nokubetserwa. Kudzai Jehova. Kudzai Jehova. Fanana nezveshare kungwa. Fanana nezveshare obekome. Tarira zveuru zvekovero raJesu. Tafanana nezveshare kungwa. Tafanana nezveshare kungwa. Nezveshare obekome. Tarira zviuru zvekovero raJesu. Tafanana nezveshare gungwa. Imi mose vanhu vepanyika, hindukai muve nokutenda. Namatai Mwari nechokwadi nomweya. Kuguma kwenyika kwava pedyo. Vanhu vepanyika,
namatai muve nokutenda, namatai Mwari nechokwadi nomweya, kuguma kwenyika kwava pedyo. Afrika yedu. Amen. Afrika. Hallelujah. Zvino ndava kutaura kwamuri imi magamuchirwa muchechi. Kibwa lelo na balo amwetsi mokerekeng. Maita chinhu chakanaka. Lo dirile sio sesinte. Kana makamboita chinhu chakanaka paupenyu bwenyu. Halo kilelo adiradio tsedinte mo butshelo njwa lona. Apa maita chakanaka kupfura zvose. Oha lo dirile bonte go haisa. Nokuti mabaya gudo nemukanwa. Ka ore le khonne tota. Matiza noupenyu bwenyu kubva kurima. Lo tshabile ka butshelo njwa lona go tswa mo lefifing. Kuya kuchiedza. Go tla ko leseding. Kubva kunyika ya Satani. Go tswa ko lezatsing la ka Satan. Muchuya kuna Mwari Lo wenyu. tla ko modimo wa lona. Zvino maita chinhu chakanaka. Lo tsere tsetso ente. Matora danho rakataurwa naJesu pana Marcos 16:15. Lo tsere tsetso e buile ke morena Jesu mo go Marko 16:15. Panoti Yari. akati kwavari, Una varaya ari. endai munyika yose Tsamaya mo lefatsheng ndote. muparidzire zvikwa zvose evhangeri. Lo rerele le bopolothe evangeli. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, Yo dumelang ba kolobediwa o tla bona asi polo. usingatendi uchatongwa. Me yo sa dumele mo tla Zvino imi tlu. matiza akutsama kwaMwari kunouya, Lo tshabile bohale jwa modimo jo botlang. matiza kutonga kwaMwari, Lo tshabile katlholo ya modimo. asi maita danho rokutanga rokutenda. Me lo tsere khato ya nta ya tumelo. Kwasara danho rokupedzisira rokubhabhatidzwa, O setse khato ya bobedi ya go kolobediwa. nokuti kubhabhatidzwa kusimbiswa. Ka gore go kolobediwa ke go thatagadiwa. Unobhabhatidzwa musara baba, Ka gore o kolobediwa mo neng la karara. nera mwanakomana, La morwa. nera mweya Le la mutsvene, mowa boitshepo. kureva kuti unenge uchiiswa Mwari baba mauri, O raya gore o tla bo tsenywa modimo rara mo go wena. Mwari mwanakomana mauri, Modimo morwa Mwari mweya mutsvene le mauri. modimo mowa boitshepo mo go wena. Hakuna chichakukunda, Anketa o fenywa ke sepe. unenge wava nesimba pamusoro pazvose. O tla bona le maata a godimo a Worayira zvaunoda zvichiita, o laela tseo di batlang di diragala. zvausingadi zvichibva muzita Tseo sa di raJesu batleng wakati o mapoma di gana o di zvaafrika. koba o lae ka go laela. Afrika yedu, Amen. asi iko zvino mangofanana navamwe vose, Me gompieko gore tshwana kana hela. nokuti mava apostora vaJesu sesu. Baapostola ba ka Jesu ya ka rona. Kubhabhatidzwa kunofananidzwa nemumbi wehari, Ha o kolobetswa o tshwantsana le mompi wa nkgwana. nokuti mumbi wehari haangaishandisiri mabasa apamusha kana asati aipisa mumoto. Ka gore mompi wa nkgwana ha nka ka dirisa nkgwana ya gage a isa e tshobi. Anotoipisa kuti isimbe, O e tshoba ka mollo pele gore a ithatagale. ozoishandisa pamabasa ose apamusha, E re morago a ba e dirisa mo nokuti kana ditirong tse akaishandisa di isati yapiswa inodzokera kuvhu. ka gore ha a ka dirisa nkgwana eo e se e tshobiwe e kgona go nyerologa e nna Asi mmogale. kana yapiswa ikaputsika enta chayenga, Mme ga a setse a sena go e tshoba la e ka thobega e kgona go nna lojwana. kura kuti inenge itoshanda mabasa E dira apamusha. ditiro tse di garologanyeng mo lapeng. Saka imi kana mabhabhatidzwa Jaanong ga re kolobeditswe munenge masimbiswa muna Jesu wakati mapoma zvaweAfrika uyu. mo go Jesu yo romeleng Paulo wa jwa Afrika. Saka muchabhabhatidzwa mangwana Lo tla kolobediwa ka moso. nenguva munoya pano nenguva dza8 o'clock, Lo tla tla gano ga sekweleng ka 8 o'clock mo mosong. motagurwa moenda kunobhabhatidzwa. Lo be lo tseiwa lo a go kolobediwa. Zvino munoya nehembe dzokuchinja, Lo tshwanetse gore lo teka diaparo tsa go tšhentšha. nokuti kana munhu achibhabhatidzwa unonyorova. Ka gore motho ga a kolobediwa o tsena mo metsing di a Zvino koloba. anofanira kuti apfeke dzimwe mbatya dzakaoma, Jaanong e tshwanetse ke gore ga o tswa gape mo metsing o apare diaparo tse di omileng. vabva kure kwekuti hamukwanisi kudzokerako, munouya hembe dzekuchinja munodziwanira kujorodhani. ga e le gore o tswa kgakala ga o ne diaparo tsa go tšhentšha o tla taela ba totahiwa diaparo tsa go tšhentšha o le setse o le ko kolobetsong. Afrika yedu, Amen. kureva kuti varume mungachisimuka henyu. Aiwaka nevatendeuka zuva rovira vaya vasina kuzobhabhatidzwa. Hongu, ndinotenda nekubatsirwa bishop. Nevatendeuka pakereke yaMaskati
le ba ba tsene mo kerekeng khantele mo segare vasina kunobhabhatidzwa ba itsetseng ba bangwe ba setse ba ile kolobetsong nemi munoya wakakare mangwana utle ka moso ka mo mosong nenguva dza8 o'clock mangwanani mo mosong kuti munobhabhatidzwa gore lo kolobedi munoya nehembe dzekuchinja ka diaparo tsa asi kana mabva kure kwekuti hamuna kunge makatakura hembe ha o tswa dzekuchinja khakala o sina khone wa go tsa diaparo hembe dzekuchinja muchadzihwala bona kujorodhani go iwa ke ba bangwe diaparo tsene tseo afrika yedu kuva kuti pachateurirwa vamwe vose ura gore ga go rapediswa batho bote nemi munopinda pamutsetse yekuteurirwa lelo la lo ta tsena lo rapedisi zvichienda namazera enyu lo tsamaya lo setse morago ba bangwe afrika yedu varume mungachisimuka modzokera panzvimbo dzenyu panga vangamugere lo ka emela lo boela kwane lo ntse teng nemi vakadzi ndizvo zvosimukai mudzokere panzvimbo dzenyu le bomme lo dzakamugere ka emela lo ne ko basadi kudzai jehovha kudzai jehovha kwete afrika yedu afrika kureva kuti vachaenda kunobhabhatidza mauramo re bata go kolobetsa batho vachanoimbira ndevekereke ngange kereke ba bata be ba opella batho ba kolobediwang ke ba kereke ya nkanke nevatungamirire kuno kungange vachanobhabhatidza le vanhu ba etelespele ba konkanke ke one ba ile gore ba ta go kolobetsa batho mufundisi chekure moruti chekure mufundisi tungure le moruti tumbure afrika yedu amen kudzai jehovha amen kudzai jehovha amen Amen. Afrika yedu. Amen. Sunura ibese. Amen. Bakatikitsira. Babo te lebela nka kwano bomme Nevasikana sunurai. lo skwala wotsela Nguva ino yaikuva yokuteurirwa kwavanhu. nako ye ke nako ya go rapediswa ga batho Munhu wese ari pano achateurirwa. batho botlhe ba ba hano ba ta rapedisiwa Asi mme iwe uchiuya pamberi wena ha o tla kwano ko pele taura chichemo chako pamberi pa Mwari. boa se o se lopang mo modimong Mwari ndiporese kana riri gumbo kana ruoko kana iziso. o boela mo pelong ha ele o tshwenywa ke maoto ha o tshwenywa ke matlho o bo o boa gore modimo mfodise e senanne Kana mudumbu. la ha o tshwenywa ke mala Mwari ndibisire kukwati wakwandiri kuita. modimo ntshetse mathata a mompeng Kana ngauchikamhina la ha o thotsa pasanura gumbo rako Mwari. wa re o boa mo pelong gore modimo e ra gore ke ska ka thotsa Afrika yedu. Amen. Nokuti uyanesa ruoko pamusoro pako. ka gore o ba ndiata mo thokong ya gago Aneta semunhu akabata chitindo chokutinda tsamba. o tshwana le motho o tshwereng stempe Anokotinda hazi kwainoenda. o ba stempe mo lokwalo mme kwalo le yang teng ha itse Iwe ndiwo unoziva chirwere chako. wena ke wena o itseng bokoa ba gago Iwe ndiwo unoziva zvaunoda kuna Mwari. wena ke wena o itseng tse o di lopa mo modimong Wokuporesa. modimo bo o fodisa Afrika yedu. Amen. Nemiwo munoteurira. le lona ba le o rapedisang Izwa ukuthi moyo wako una Mwari here. o tswa gore mo pelong ya gago modimo o teng mo pelong ya gago Uri kuisa umwari kumunhu uyu. o tsena modimo mo mothong o Ziri pana pako. a go mo pelong ya gago Ukona zisingabhiri. ha o sa o tla go sena sepe mo pelong Usazirwa ukuba ziri bomunhu. o skwa ba letsogo mo thokong ya motho Afrika yedu. Amen. Saka ndongo yathana yesu. ke yone nako e re mo go wena gompieno Abele ukuthi apha kakwanela. a re itse gore a batho ba tla lekana ke gore ba bule space kana Mabishop nawafundisi ndio washateurira. bo bishopo le barosi ke bona ba tla rapedisang batho emelang re bone
pane nziyo nathu dzatinoimba go na le difela tse tharo tse re di opelang hymn 30 hymn 30 hymn 25 hymn 25 hymn 153 le hymn 153 ndo dzatinoimba pakutorwa kwavanhu ke tsone difela tse re di opelang ga batho ba rapedisiwa afrika yedu mabishopu navo kuti chisimuka imuye pamberi baruti luka emelela lu tse go rapedisa batho vanoronga vanhu muchivaronga mapambiro bakwaledi lu thusa batho gore ba tsamaya yang ba tsena go rapedisiwa Pamite nesimba here makanete kudaro makaneta ne kudaro
tangai zvakanaka vaimbi naika vambai idzo hymn 18 Hymn 138. Hymn 138. Hare
Imteti. Oh,
Rangidzai kuti Dzamira dzoga zvirwadzo zvakamira zvoga nengoni dzakamira dzoga vanochenjera vanochenjera Ishe wakuru vakudenga akazoa munukura anonaka akavedira mama yedu anochenjera anochenjera rutendo rwedu rwamire kuvunga kwedu kwamire epi norudo rwedu rwamire piri pamuchinjikwa pamuchinjikwa dzaona ingaperiyo se nevakazozedzingaikwe zvakaipa zvinoregerwa pamuchinjikwa pamuchinjikwa dzakaona ngirozi pasi dzikadzigwanagwana pasi kana vapedza ndoda tinomongerera naitiro rivheneke kumvura vanhu vatore unongotadza kuti vanhu vanga vatore pamuchinjikwa 153 Siamamano, Arere, Vagaungana, Panyasi, Vajesu Ishe, Vagae, Nanori Faro, Nanasi, Yesu Tauya, Josede, Ganeshi Rere, Mumura, Oati Oni, Josiva, Uti Uribo, Tanana, Mose Koredu, Bangeba, Irwara Kwaso, Bangea, Wati Makoda, Bangeba, Karasarudo, Bangeba, Ganesha Pando, Bakasha, Afrika yedu. Mike. Afrika yedu. Vancheuka bura dzavo. Vavarapirise metsavone.
aisa bhodhoro rake apa o tsentshe lebotolo la gagwe ha ndiani achitora bhodhoro rake ke ene o tatsa lebotolo la gagwe ukatora bhodhoro uwe usina kuisa bhodhoro ipapo ha o ka tsaya lebotolo wena o sa baya lebotolo la gago gone waba utsule waita mbavha ulihodu Afrika yedu saka kunotanga vakadzi kutora mvura yavo yano kusumulula vasadi kutsaya metsa avona kana mapera amuhedile varume mozotoro yenyu vana mutatsaya metsa aluna muchiimba vasabate bate mvura vachitsvaga sorry Afrika yedu kana vabata bhodhoro iroro utsveliri botili lone chienda nairoro tsamaya lilona mvura yakafanana nai hapana mupasa uripo hakuna pavulukhanyo mumetsi iye atswana hela matwa here mutule akiri Afrika yedu amen imbai bishop vanga vasina mabhotoro ka mvura inoteurirwa ivo vapa pamusoro iyi vanga vasina mabhodhoro musaneseke pakateurirwa mvura dibotili musikamatsvenyeka kutalapiriswa metsi moipiwa mangwanani mutanelwa kamuswo momuswo matwa here